kutenda kwenyu. Amen. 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 Ndinoda kutenda Mwari. Ndakaya panapa ndine mwana wangu achirwara nepfungwa. Akakutorwara zvakanyasa zvokuti ndenda kutambura kuti ndoita sei. Munikina wangu akakanditora kwaChihota akati endeko baba Magirasi. Asi zvino mwana wangu atora munhu kwaya kutotaura zvinonzwisisika. Ndinoda kutenda Mwari. Ari kupi? Uya tuone mwanangu. Wakamona vakasvika. Waituka muchigara anenge achatsiga chigaro ichocho. Ngatitendei Mwari akanaka. Mbiri haisi yangu. Mbiri ndeye baba. Simba harisi rangu. Simba ndera baba. Taura heri Mwari. Ndasimukira kutenda Mwari. Ndakadonha muna September gore rakapera. Ndisina chandokwanisa kuita. Ndasingatomboenda kutoilet. Makauya ishaka ndinezatokari pavari kupi. Panditenda ndotsika muzambarara tenzi Michael. Ndapadatsika muzambarara imama mudumbu mangu mama kasunga zvekuti. Pane rupa ndazonda kutoilet ndakaita tsvina irwadza ita kunge chidhina. Ndakutenda Mwari ndasingambokwanisa kana kufamba. Fema ndairwa nemabala asingaite. Kuti mwana mudumbu anga asingambotambe. Asiko zvino mwana ndiri kumunzwa achitamba. Teererai mudzo zvatarwa namaya. Vatizo. Kubva gore rapera. Gore rapera mwedzi upi? September. Vasingaende kutoilet. Ndichidya chikafu ndisingaende kutoilet. Kubva gore rakapera. September. Vachidya vasingaende. Saka zvakaita. Wangu zvakaita Ishe. Ndatenda hangu. Garai basa mai. Mudende.
baba. Jibere magani juma baba. Jibere magani juma baba. Jibere magani juma